Baba Gali, Baba Njoli, munhu wana akangwara kumberengwa kuti ta hapana zvaunotiita. Ah, ndine dambudziko nekuti kana kuti handingati dambudziko, ndiri ready pakutaura chiro chii chinenge chichiitika zvichiindira nenguva yacho. Okay, andei kumusha, December wasvika, Christmas, tiri kuenda kumaholidays, ngatifambe zvakanaka. Drive safe, don't drink and drive, don't drink and talk too much, vanogona kukubvisa mazino. Kana wasvika kumusha, mashoko andoda kukuudzai imimi vanhu vari kuenda kumusha, maybe muri baba, muri mai, muri mbuya, muri sekuru, muri bhudhi, muri hazvanzi, muri chii, whatsoever zvazviri izvozvo, mwana wako wanga wakamusiya namai, wakamusiya nambuya, wakamusiya natete, wakamusiya namai guru mukadzi wazvanzi, wakamusiya nemuroora wekumba kwenyu, wakamusiya nemunin'ina, wakamusiya anyone anga akasara nemwana wako, please, kana ukaona mwana wako akasviba, aitaridza mwana wako agezeswe, tora mwana wako uise mudhishi ugezese chete wakanyarara. Just mbozama kungogeza mwana wako ka 2 weeks idzodzo unenge uri kumusha. Tora mwana wako uise mudhishi ugezese wonyarara, kwete wa wa wa, mwana wangu anga asingagezeswi, mwana wangu ndakwana nemanga, mwana wangu anga akaita. Kana uchiona kuti mwana wangu anga nemanga, musi waunobva pamba, senga mwana wako uende naye. Hey, mwana wangu hadini, mwana wangu kuchikoro akusapasa, angadi, senga mwana wako uende naye, kwete kusvika muchinetsa vanhu vanenge vari kumusha uko. One year munhu achitambura everyday, pamwe achitadza kurara, mwana wako achirwara nemudumbu, munhu achibereka mwana wako achienda kunaye kuchipatara, iwe uchingotumira mari. Mari ino, mari inogezesa mwana? Vari kukushandira here? Vanhu munozvara vana mosiyira vanhu, wozosvika kumusha wokomplaina, mwana wangu haiti sei, mwana wangu haiti sei. Ah, no, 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 no. Try to appreciate vamwe vanhu vanochengeta vana, kugara every day munhu achimuka makuseni achibikira vana porridge kuti vaende kuchikoro, achiwachira uniform, achiita sei, zvese zvese. Iwe wosvika wana mwana akasviba kuti mwana wangu haiti sisi. Ndo zvanga unofunga kuti mwana kana anga asingagezeswi one year, waiwana achiri munhu? One year chaicho, kana mwana wangu asingagezeswi one year, waiwana achiri munhu, achionekwa kuti munhu uyu? Saka unofunga kuti dzimwe dze gore rese, one year, mwana asingagezeswa, munofunga kuti maiwana vana vachiri vanhu here kumusha uko? One year, kana mwana anga achirohwa every day one year, waiwana mwana ane mavanga, malaini sedhongi rinoenda rinosenga mufudzi? Asi unoona akasviba one day, he, mwana wangu haachengetiwi, he, mwana wangu ati. No, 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 no. Vasikana, vana bhudhi, vana mukoma, vana vatete, vana mbuya, vana hazvanzi, kana ukaona kuti mwana wako haasi kuchengetwa zvakanaka kumusha, senga mwana wako, dzoke. Pauri kuenda kujoni, enda naye. Pauri kungoona kuti uri kuenda kujoni, senga mwana wako, rova pasi nemwana wako. Hatidi zvokunetswa isu, hatidi kunetserwa vana mai, hatidi kunetswa vakadzi vanin'ina vedu, kana madzikoma edu, kana vanin'ina, kana anyone, kana vana mbuya vedu, hatidi kuti vanetswe. Senga mwana wako, rova pasi. Mwana wangu akasviba, mwana wangu agezeswe, mwana wangu chikoro akadei, mwana wangu. Kana muri vana sisi, isaiwo imbo, isai kumusha kwababa vacho. Kana muri vana, isai kumusha kwamai vacho, kwete kuda kuti netsesa isu. Isu hatidi kunetswa, hatidi, because zvishuga zvamuri kuuya nazvo, zvishuga izvo hazvigezisi mwana. Zvimari zvamaitumira zviya zvasingagezi mwana, maifunga taidyei? So please, mobehava sevanhu musati masvika kuzimu, musati wasvika kumusha, behavai, garai matogadzira hunhu, mugadzire netsika nemafambiro nematauriro pamba ya mugadzire izvo zvino. Munhu anosvika anenge akavakisa imba, anosvika mumba achiti kwanzi, imba yandakavakisa handichadi vana vani mukati, handichadi vana vani, asi wanga uri kujoni uchitumira mari yekuvakisa imba. Saka unofunga kuti imba iyi pese pese pango usipo apo, anga ari musecurity wemba yako ndiani, waunozouya uchiti kwa handichadi vana vanhingi mumba mangu? No, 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 you must behave. Unokupa mwe akatenga mombe, munhu anosvika achida kukontrola mombe yakatenga mujuni, wozoikontrola nayo kuti mombe yangu haidi kusungwa, haisi kundo. Iwe wakanga uripo here kubva musi wakatengwa mombe? Kana kuti ibhara rawakatenga, e bhara rino ringosengeswa mvura yekwanhingi, wakanga uripo kubva musi wakatengwa bhara iri? Ende apo rugara 2 weeks, uri kurova pasi, uri kudzokera. Ngatibehave sevanhu. Ini dai kwanga uchitopotsvaga shamo, ndifambe ndichirova, ndichirova umwe neumwe ane achiita muro pamuromo achi. Mundiudze, vana vabereki vese, vana sisi mese kumusha uko, wega wega ita pamuromo, mundiudze pavanodzoka January, muchindipa mazita list, ndimbovataura pasocial media. Ningi wakanga uchibhaiza, uchituka mai ningi, wanga uchituka muroora. Ende varoora varegei vazvigarire, vakavinga varume vavo, havana kuvinga vana venyu. Ndatenda hangu, Baba Kali, Baba Njolito, munhu wana akangwara kumberengwa kuti ta, hapana zvaunotiita, unofa uchitambura. Ndainda ini.